taura yes mdara right ndikuzwa mashoko ari kuuya kwandiri inini kwandiri zvaishuwa mauya mangamiri hukoka manga muchida kuzobata maoko ekuti kuda afa but I'm still alive kuda afa ameno munhu agadzira nyaya yekuti ndiani kuti amboti kuda wafa wacho ndiani ndoda kumbobvunza inini Ajita ndasvika nemessage fonsa ati chia fonsa azvi akonfirma futi kuti anzi wanga wafa vakushaya kuseni vakushaya aiwa saka kundishaya kwaita inini ndokuratidza kuti ndakadafa here vazongosaka washaya aiwa zvisiri kama tatobuda tisina kuvhita kasi ndikuona manje ka ndikushuvirwa upenyu hwakawanda nevanhu ivavo ende munhu acreata that story ka tati may God bless you nokuti haucreatere munhu kuti afa ari mupenyu ndifamba inini ndoti ndafa inini pamwe ndozvemaronga taura zvako zvisile pamwe maronga kamuti 3 forms iwewe naajita tano anotobavhitaesa tataza unokena tuase chamba maoko acho wangochera wabatsira papi pana puresiko ndodadobata ndopandafira inini ndopandandafira uri panapa yatobanda bhotoro aingobatwa maoko aibanda bhotoro yakasitana ari Wedzera hazvisiri zvatinga I'm still alive. Thank you for the convenience which gave happened. Zvataurwa mashoko asiri wataurwa afambiswa mberi isiriyo I'm still alive. Ndiri mupenyu ini handife zvekumhanya vanopera vese ivo vacho iva vakaita kubata maoko eninika ini ndini chavabata maoko ini ndengisi mapulangu nosati vakadzi vemuna second vakatopfeka mazambia kutika kupi babo ndaona speed yamapinda naye pagete yekuti taturwa neana kuzezikudakirari ungatezikufundikana muzvibhedhla ndokachiona muzvibhedhla saka nosikazowaokirarase nawo ndaibatira kudhuze ndikaposi kurusi kwenyandi uketeke ndikazoenda kurusi lokuusadaro ngavasafambise nyaya dzakadaro ona nandakarara nandakatorara ndava ndanzwa foni nkiri foni yaringa aringisa foni ndiani uyu dini kandafoni ndichifonera ndichibvunza kuti ndezveshuwa mbona ndiri mudheni nandiri mbo ndabvunzawo futi kuti ndezveshuwa tikati handi tinotsvaka nhau yacho ndezveshuwa kuzi ndatobvunza vakatobvundukawo avhibrata ungatadzi vhibrata mapulango nezuro manheru takatopesana achibva kuna mariro kumariro yako inogonanga yaite kuro avocado ipi wona uyu ari kudhomoka uyu uri mupenyu saka takuenda tikati munhu andakaona nezuro apa iri bhokuda